Regai nziti vanhu vazhinji vari kuramba vachiinda kundobata maoko kumba kwachibaba baba Soldier Love uyezve vamwe vazhinji vamboita question kuti why vaitwa hero asi vanhu vamwewo zvakare vafara vakati tinozviti nekuti wadi varecognizwa. Tochibva ipapo toinda pane imwe nhau yekuti maartist akaita sana Standard Days vainda ikoko vana Kina tosanganisirawo zvakare nana JP to the JP sana Japresa vainda zvakare kundobata maoko vana Colors nevamwe vakasangana vakawandisa vainda kundochema pamwe chete nemhuri yekwana Budi Soldier Love. Tichibva ipapo zvakare kune vamwe vazotaura vanga vachitaura sokuti aiwa isegara naye waifarira stay admit nezvimwe zvimasupusupu ndofunga zvaifarira zvino wanga ari garden boy nevamwe vakadzi ndikati mudzimai anga achida achitaura izvi zvazvona angupa echimetro mudzimai iyeye wataura akati ndichamutovigira mvura ani ndichiti aiwa unoda kuudhota makuseni ndichazviitira ani achida sei achibudisa zvinhu pakati pemwoyo wake mudzimai iyeye. Kwose baba vangu ane bhachi reblue baba vangu ane bhachi reblue hangu unfortunately ana usoti wangu vachiti kudii asi vangu ane zvavanga vachitaura panguva iyoyo. Tobvapo toenda kune vamwe vangu vachinzi ndo vangu vari best friend Budi Soldier Love zvakare tikati tikuona vanhu vakasiyana ngoti asingatovazivi. Tozoenda pakuti vanhu vazhinji vamwe vangu vachindeko kunosanganisira vanoita zvokutamba vaya vakapfeka hanzu dzavanenge vakapfeka vakavhara kumeso pachishona chedu takakura tichingovati zvigure ivavo vanga variko zvakare vachitambira chibaba baba kuratidza kuti aiwa vanhu vazhinji vari kuinda vaita sei vachindo pay their last respects kumhuri yekwana Budi Soldier Love. Tozoinda zvakare pane nhau yaBound Lisa uyo amboswerera achimboti tukuende vamwe nekuda kuti vakamunegreta asi vanhu vati no we stand naye nekuti ndiani unganziramba wakashingirira pamwe mukati mewanano yaairohwa day and night. Tinotomubiga nekuti iye akagara 5 years mukati mewanano iyi. Nhasi uno same people makuda kutanga kuti why wakabuda mukati mewanano iyoyo dai akakuvara maizotaura zvimwe chete here. Tochitenda kuti wakachuza iye rather kuti arambe ari mukati merelationship yaitwa abusive ndo zvakataura vanhu vazhinji. Saka vakati akaplayawo role yake but it's unfortunate kuti zvakazoenda nepamwe. Saka hakuna munhu nemvumo yekuti vange vachiinda kundomunenera mhosva iye Bound Lisa. Ndobva azobuda tara painterview mashoko andabata ndeyekuti Bound Lisa till the end wakadecida kuti ini ndinotora zvinhu zvatakatadzirana pakati pedu nani nachibaba baba Soldier Love zvongogara zviri muhana make iye pamwe chete nani nachibaba baba. Saka haana kuda kutaura anything bad kana kuti zvaiitika mukati mewanano zvacho chaizvo exactly. Wangotaura wakati aiwa imi vanhu munoziva kuinda kwataita pastage takabatana maoko muchiotona takadaro but after stage kana kuti after vashanda basa iri zvaizoitika behind the scenes vave kumba that's totally different from zvamaiona pajekerere muona manje. Saka vanhu vazhinji ndofunga vakangoitwa captured nethe fact yekuti kuzhoku vanhu vaiona vanhu vachidanana vachiita sei asi kuda pamwe pavangu vari mumba pamwe mamusina mufaro. Ipapo tinenge tatapwedi ndo mashoko ataurwa nani naBound Lisa although anyorawo iyo long ise iya akanyora achitaurawo mashoko akataura kuti aiwazve kubva pekutanga kusvika pekupedzisira ndinongoramba chasei ndichingoti waiva mumwe wangu asi mashoko atande kuti zvaiitika behind the scenes zvaiitika kuseri musingaoni zvinhu zvakatosiyana by far nedepiction yataikupai pajekerere uye zvongotiwo zvaitwa naMwari vaita nekuda kwavo. Asi waatenda ipapo nokuti vamwe vangototi hanzi ngaasaenda ikoko akangoenda ikoko unozviona chitika kunogurambidza munhu kuti aende kundobata maoko. Who are you? Hautombori kana related kuna chibaba baba but iwe utanga kutodictate pese yekuti iwe inda iwe usainda. Sikazi kuti nekuda kwei
asi right for the meantime tongoti ndo zvezvimwe zvinhu zvanga zvichingoitika uyezve munhu wamwari javha ati aiwa ini tikubhuruka kuya uzodi uzochema chibaba baba ndo zvandokwanisa kutaura mukati mevhidhiyo yangu ino chakubata